Say guys, oh my goodness, that's day number 3. Kuti chinge tichivaka imba yedu yagogo vakapisirwa musha wavo nemukwasha. Uyu azodzoka. Azodzoka ndakakutsanangura kuti akambenga amboenda kutsvaga mirivo nemifuta. Unfortunately haana chaakawana, akadzoka zuro ndobva azoenda kumbeu pasina chaanacho. Saka nhasi pandauyawo pano pamusha hapana kana chigubhu chemafuta. Ndodambudziko ratiri kusangana naro. Zvose zvavakanga auya nazvo ndovuka kubva kuJoni nezvimwe zvakanga zvasiyiwa nabhudhi vake zvaanga adzoka nazvo kuti ape mai kuti vagozoona kuti vaita sei. Zvose zvakatsva. Saka kana pane munhu anokwanisa kuvatengerawo nyangwe chigubhu 1 chemafuta, machanzi kana matemba zvawo nechipaketi 1 cheshuga for starters, tokumbirawo mutibatsirewo. For the meantime tikumbogwidzana nemudhuri. Mudhuri wedu ndowamukonako tikugwidzana nemudhuri nemvura. Nhasi mvura yatihwira tsitsi kudaro mudhuri wedu uri kusimuka. Asi dambudziko ratasangana naro panguva ndeyekuti hatisatana nedoor frame, asatana nemawindow frame maviri. Ndo tokumbira kuti dai zvaibvira vanokwanisa kutibatsira kuti tikwanise kuwana mawindow frame maviri uye door frame mutibatsirewo, nekuti kuti chokwadi pari zvino hazvina kutimira zvakanaka. Vanhu vanga vachimbobatana nesu vanga vachitaura zvokuti toda kuti masemende. Saka tichazokuradzai papakira mukaratidza kudaiwo so uko motoona kuti pane space yatozosara inoratidza kuti nepe window frame. Saka roda kuti rigoiswa asati ane window frame kuti gozotora apa hazvichabatsiri zvese zvangomunyiwa plus toshandisa ma6 pen avo enyanga ma3 pen handiti ma3 pen enyanga avavo angari ma3 iro richashanda here hachashanda handiti paakatsva I think akabva akanganisika achashanda yapadusa. Nditokumbirawo kuti sezvo makaona kutambura kwangu ndakapisigwa imba, chipedza imba yei madhoo from mawindo goni mondibetsera samende yamakandibetsera imwe. Ndinoonga chaizvo handidi. Haiwa rambai musaora moyo. Mafuta nambwe jira handina vedu chandachouya ndinofa nechando waindichengeta wakafa ndiwire henu ngoni. Musaora moyo. Imba mandivakira vanhu vaMwari chipedzisa henu. Handingazivi kuti ndopembera here ndodiko. Vanhu vaMwari rambai makadere henu. Musaora moyo. Kuwanikigwawo ndaiti kuda ndawanawo mukuwasha ndisingazivi kuti ndawana bhinya. Asi hazvisinei nangwe rakaita bhinya ranyara mandigadzirira pokugara. Alright. Musikana uyu ndo akanga asipo ushu yapadhuze naye. Asipo musoro takatanga mavideos. Saka kuti musikana angotitsanangura kuti zviri kuitika pari zvino mukati meupenyu hwake uye ane ruzivo here nekune mwana, nekuti vanhu vazhinji vakanga vachibvunza kuti mwana uri ipi. Chimbotitsanangura tiwe. Mwana handisati ndaziva kuti ari kupi, but ndakangonzwawo nemuzukuru wake ari kwangundu kuchinzi sekuti ndakavaona uri musi wechitatu vachiti vari kuenda kusouth. Akadotsanangura nehembe dzanga dzakapfekwa nemwana achitoti asi ndichasvika ndichindochinja kwekugara because ndakasiya ndapisa imba. Saka muzukuru akaratidza kubvunza kuti makapisirei imba isiri yagogo. Akangoratidza kuti aitotaura kuti ndinenge ndakaresva, ndakangokurigwawo nekufunga chichi. Ndiye muzukuru wacho aitaurawo. Asi hanzi sekuru ndakatoona vanechitova nemwana vachitoti ndakaenda kusouth uri musi wechitatu. Saka izvezvi pari zvino handizivi hangu, asi munzwiro wandakangoita ndokungoti akaenda kusouth chete. Ndokuti kana communication hapana. Kuti izivhini kuziva kuti city ipi hauzivi. Handitozivi kuti ari kusouth kupi, handisati ndambonzwawo. Ndingozamawo konfemawo kune hamawo dzake neshamwariwo kuti kana mukangomunzwawo kuti ari kupi vanondizivisawo. Kana ndichinge ndanzwa ndichangoitawo kuti muzive kuti ndanzwa kuti ari side hore kupi kusouth ukoko. Ngatiti isusu kana tapedza imba munhu akati unoda here basa remumba unorida here kuti haudii. Basa ndotorida. Kana uchitova nevanawo mabasa ndotoda kunoshanda zvenditengere gogo zvavanodawo, machiravo, hembe kuti wanewo mwana wangu aenda chikoro anoda mauniform akatsva kuitira kuti next year wagowanawo zveku school fees wo
nei zvechikoro. anga mauniform akanga ari muhosi umu Zvese hachina kana bhutsu kana uniform, hachina kana hembe, hatorina. Izvezvi pari zvino ndakangopiwawo uniformwo 1 yekutivo asane kuenda kuchikoro, but yanga iriwo saro. Sakawo zveidawo kutiwo panext year apa awanewo zvinhu zvinyuwano zvekuendesa kuchikoro. Ari kuenda grade 2 gore rinouya. Alright, dzosa kunoko. Mwana akutaurwa, unfortunately wozvati mwana yanga asipo. So ndine hembe dzandakapiwa nevamwe vanhu. Unfortunately nekuti handakona kuti mwana musikana akati mukomana, ndakatozoona kuti musikana ndaapa napa. Zvakada kuti ndizosiya zvimwe zvinhu zvevasikana pamwe kuHarare uku nekuti handina kuziva kuti mwana wakadii. Uye ndine 1 pair bhutsu yandinayo yechikora ndotoziva kuti nyowani yatakasiya gore rapera iya. Kana vanhu vanga vachiri kundifollowa muri kuona yekwamuchairi ndinochengeta zvinhu zvachoni. Ipair yeshangu size 6. Saka mwana wako unopfeka size ani? Aha. Tsva. Zotori tsva dzaiva 2 pairs, 1 ubva akwana 1 ubva akuna akwana. Size 6 pair tsva. Saka ndichabvunza vese vatakambodocumenta vatakangodocumenta chete. Ndiye nokukwanisa kukwana size 6 iyoyo itori tsva ndeyegore rapera ndongochengeta zve zvakona kukwaniwa zvezvo ndochengeta. Tichaona kuti pane zvinhu zvatakamboya nazvo ungakwanisa kuwana zvimwe zvimadhirezi here kana unoshayiwa, asi ndo zviripo. Saka kana kune vanoda musikana webasa vaive tapedza guys, tapedza kana mushopu ndisazoti kumapurazi manje zvozonetsa kuti vanhu vazhinji vanenge vada kuchengeterwa musha vari kuzhe kwenyika. Anozoona kugona kugara ega here pane pari paploti pemunhu, handizozivi unokoresa kugara herewe panozonetsa ka zvongopa ndokodawo pane mari iri nani yekuti undokwanisa kuchengeta mama. Dzosera kuna uyu taura. Pane pachingodawo ndodawo munhu anondipawo mari iri nani kuti ndiwanewo start yekuitawo zvandinofungira, because 1 zvepane imba yabhudhi vangu yamuona iri kusaidi iri, ona vakashayika vatakachengeta mwedzi wapera. Imba inoda kupedziswa neni, hapachina mumwe munhu achakwanisa kuipedzisa. Saka kuti ndirege hazviiti, zveida kuti ndichipedzisa imba yemufi iyoyo kuti ndikwanise kutenga zvakasara zvacho nekuhorovesa zvidhina kuti ivakwe. Saka ndidawo munhu anondipawo mari iri naniwo. Iwe mari iri nani unotaura ndeyemari? Nokuti pamwe totaura $7,000 ka. Zvekuma 80 wo 70 80 zvichikwirawo. $80 $90. Saka inini pane mambohwa kuti unoti $90 but hazizoti zviri fair here pane munhu wakapisirwawo imba, nekuti namba wati ngatitaura chokwadi, kana wakutora musikana kana uchitora musikana uyu uchibva kwandiri vedu ngatangirewo pa$100. Hatitaure chokwadi pamberi paMwari, nokuti munhu uyu tasai losi yakaita mudhuri uri kuseri kweduku wakadonha, waone zvinhu zvakewo. Namba 2 unoda kutangira kutengera mai vake mapuleti, kapu chaiyo, bhodho yekuti vabiki. Saka ngatitangirewo pa$100 kana uda musikana uyu uri webasa wekutsvara. Uyezve kana wazotora musikana uyu ndoda kutaurisa ipapo musandoabhusa musikana uyu nekuti uri munhamo yezvizvi kana kuti uri desperate moda kutora munhu muchimushandisa momuabhusa. Iwe unochindiudza handika inini ndikakupa munhu ini ndichange chikamulikana nemunhu yeye iwe kasanga nedambudziko wondiudzawo kuti mangwana sazodzoka munomadavira kana munonzi mani kuti munhu wandakapuwa nevanhu vakauya kuzondivakira handipungana chikafu, handidi kuzosvihwawo izvozvo. Wati uri redi remumba, at least for the first time ndasangana nemunhu noti haana mhaka nazvo, as long woiri nani yekuti achengete mai vake, nokuti pane mombe dzoda kuteererwa ka, mombe dzobhadhagwa zvikwereti zvokazvokazvaneni zvese zvese ng'ombe hapana. Reiti mfudzo makuda mukobana basi hapana. mobhadharisa murisiwo nyangwe akauyawo achinda chizovaplazi nguva ino ndekurima zvose izvezvo. Saka ndezvendesakazoti munhu unoda kubatirira munhu. Saka kana uchida musikana we come through me ndovheta ndoga ndodero musikana wouya papa kundochengeta paploti pemunhu. Vanhu vazhinji vanouya vakati ndandibudi kurira rema ndoda kuchitora pajekerere. Ini zvino kuti pajekerere mangwana munhu akati ndoda munhu unochengeta paploti, vamwe vanoda mukadzi nemurume, handiti pakazoenda musikana handidi kuzohwa kuti musikana uyu wavingwa nemurudzi weploti wotanga mumbunyikidza, handiti. Number 2
Number 3, andindapawo munhu musikana uyu musikana webasa. Please, musazomubunyikidza uchiti he nekukonga uri Joni waone murume wako akakugabhisa saka ndikwanisa kugabhisawo futi. Atidi kusvikwa izvozvo. Mona kuti situation yakainaumira kwazvo. Ndingozama kungososasosawo kuti kune avo asi vanhu vazhinji vandoziva ndevekuti vanoda kuchengeterwa misha. Ndakudza chokwadi handiti. Ende ndo vanouya vari kuzhe kwenyika vazhinji vacho ivavo vachiti zvise zviripo asi da munhu nemurume wake unowe mukadzi. Kunyanya vanhu ndodocumenta kwete vamaraini handivazivi nekuti iwe ndichaita nguva ndichimbokuona kuti wakamira sei wakadii ndosaka vanhu vachizoya kwandiri. Handisati ndambopa munhu basa kana kuadvertisera munhu ndiwo ndatanga kuitira nekuti kuzhinji kwatinoenda kwachoni munokudzana ndidire kufudza mombe asi rine mari munokudzana ndidire kusuka ndiro handiti asi imari mazvoona manje pamwe anokwanisa kutozvitenga machira ake achiudza vamai vake achipesa imba yakutaura iyoyo asi andizoziva kuti ukaipesa inogagwa nani. Kune vana vake 2 kune anga achitoda kuuya izvozvi mwana wake ane 8 years yapadizina ari kumberengwa anoda kundodotorwa futi panotodawo mari yekuti mwana ye adini abisirwewo uredzi hwokuti hana kuchengetwa nababa wake mwana musikana. Saka mwana wacho ari kunetsa. Saka ndakuona nesituation iripo yekuti hapachina imba yekugara anozogara pai mwana wacho kupinzwa chikoro wokushayika wobhudhiva wokushayika nemwe mukadzi wasiuya akura sei mwana wacho saka nzuri kunetsa dadzoro anda kuuya saka ivo vari kuti hatimurelisi kana musati vati pavo ivo vari kutongoti kana nemunetsero ari kuita zviri nani auye but indi ndakadovamisa nesituation kuti hapana imba yekudini yekugara. Saka ari kunzi December pamwe pando paanogona kuuya paChristmas mwana wacho kuzogara zvachose hamene kuti achazogara zvachose here kana kuti. Saka zvoida kuti mwana wezvanzi yangu uya ndaenda chikoro anechinda grade 3 anoda futi mari yeschool fees inobhadharwa futi neni. Saka pane pachitoda kuti ndiwane basa rine mari inoitawo kuti mwana uyu achiuya achizogara kuno zvachose anozopinda pachikoro apa awanirwe mari yekudini abhadhere chikoro. Wangozve futi uyu junior ari kudawo mari yekuenda kuchikoro futi zvakare ndochengeta zvegogo wobhadhara ndobhadhara zvemutero yemombe ndovatengera zveshuga. Saka zvose zvakasangana zvakangomirira ini nekuti ndikasazviita hapana angazviita. Saka papaneta ndoshava wanga ambototsvaga basa Machivi musikana unoti situation pana haibudi ende akafarira hangu kuti munhu unoda kushanda nekuti wakamira kuti zvokumirira vanhu zvonetsa. Ukamirira kuti vanhu vandipe zvinhu hauwani kana $20 zvozobuda sei hazvibudi. Mai acho anonga achindoda shuga vanoda shuga ka shuga vanoida mai amusoro kana nziramuti nangwe mumunda akakuspoila hai madekwani nomukaka ndikangomwati sadza renandiri munda ndopedza andamwati zvinoizvezvi ano mazuva andoti wamusoro ndopangati alright. Saka ndizvozvo otherwise zvatatavinga haidi muzuva ranhasi kuti tokumbira madoo frame saka tichitendera
Ayo.
ndasvika pano uye handingazivi kuti ndingatenda ndichiti kudii. Murambe makadero vedu wei, ndinochema mandinyaradza makandibata noruoko. Muri keni kumusoro baba nevane nyasha vamakapa masimba iwawa varambe vakadero. Handingazivi kuti ndingaonga ndichiti kudii. Ndozvidiko ndozvigura ko wakapisa wakaitei zvaakazvinyadza ko wakaitei. Nhasi ndava mumazenge, nhasi mubhedha wavapo, nhasi machira avapo, nhasi shuga yavapo, nhasi mafuta avapo, nhasi sadza ravapo, shangu dzavapo, zvose zvavapo. Wakagoitei? Hapana zvaakanyadza, hapana. Mwari tinotenda zvokwadi. Tiri kufara kandi ndiri kufara chaiko. Kuratidza kuti muri kundinyaradza. Ndakati kubva muchikufirwa ndoti kupisigwa weimba zvakaoma hazvizvi zvinhu zvinogamuchirika asi kuti muri kutondinyaradzawo. Ndiri kufara ndiri kuona imba izvokwadi. Murambe makadero. Ndakukumbirawo door frame namawindow frame mangona yava pawindow level kuti ichiperawo tisanaiwa. Hayo inovhinza iyo kungova tatakomira veduwe. Iyo inovhinza imba iyo manje tatakadotavigwa neyo yemazenge ekuzopisiwawo. Saka rambai makadero muchitibatsira tisanaiwawo nemvura veduwe. Muchirangarira shoko rangu rekutsvaga basa veduwe. Ndipeiwo basa ndigone kuriitira gogo. Tinotenda nerudo gwenyu. Ndizvozvo timbotaurai muvakidzani. Ndinofarawo veduwe semuvakidzani. Takambobatikana nechiitiko ichi achimatisungunura mukati momwoyo wedu. Pavakapisigwa vaifana kufa neBP asi takaita varume vakavabata neruoko gune simba. Muchiwa tichimba guyo taivanyaradza zuva nezuva. Vakafa gogo ava asi tinokutendai. Nemakuwa makabva nako Mwari vakuitire nyasha. Vaunganidze izvo vamuri kuunganidza tozvitenda. Tamirira shuwa mawindow frame nemadoor frame ndo zvatadomirira. Tisungunuke moyo wedu mvura iri kunaya zuva nezuva. Saka shuwa tinokumbirisa zvikuru samawira makangoita ndo mapedzera muita chiti amen. Amen. Saka guys ndo zviripo mudhuri wedu wafamba. Mvura ndo iri kumbodza chiripo tikanga nhasi mudhuri wambofamba mvura yatihwira tsitsi. Saka kana pana nokwanisa kumbotibatsira nemadoor frame timbopinda kachikamu chemadoor frame aya. Unfortunately ndakwanisa kuenda kuti ndinonzwa kuti door frame rinoita mari machivi uye window frame rinoita mari machivi. Ndichaenda kunotasa mangwana pane chiwedzerawo mumasemende akanzi nevamwe titopere pana atina waya. Ndofunga tichaona kuti tichafamba sei. Unfortunately mota yangu haita kuti masemende akawanda 30 kilometers from Chivi kusvika kunoku. Haisi zhira iri straight, ine magoronga kudaiwo so zhira yacho haina kunaka. Saka teta kutosita kubhadhara bhegi rega rega pamwe $2 pakombi. Saka tichaona kuti tichafamba sei. Kana taona zvakadero pamwe ticharijusa mabhegi kuti handikate makosi. I'm not so sure because munhu wacho wekombi andozoya usiku apa yeti mabhiridi anenge ada kuti sei kuvaka. Ndozvino ndakanga kutaura izvozvo. Uye kombi yainina makusenseni by 5 o'clock ningaenda yozodzoka usiku kuma 7 hazvibatsiri pabasa redu isusu. Saka zuro ndakava ne2 bags dzinovherisa. Kana pana namawindow frame vada kutibatsira ndokwanisa kumaisa muvherisa nedoor frame racho ndokwanisa futi kuisa muvherisa. Saka please help us tipedze imba December asati asvika guys. Please tapota zvedu. Door frame. Ndozvese ndatari zvomukati mebhijeti tichakubatira zvakare pachikamu chinotevera. Bye bye.